Thank you. Kwaziwa isangano rikumusha. Amen. Toda kuchingamidza Mose muzita raJesu. Titenderewo kuchingamidza vaenzi vari pakati pedu muzita raJesu. Mwari akuitire zvakanaka, akukomborerei. Madekwana ano tinotsvaga nyasha dzaShe. Ndinonzi Mushangwe zita rangu. Takaingofa ndinobva kumasvingo ndiri muVictoria, saka tichataurawo nechiVictoria chandiregerera. Chinhu chechipiri ndechekuti ndoda kuverengawo mavhesi kana muchitendera mashoma shoma, asi ndoda kugara ndakuzivisai kuti I won't be talking to all of us. I normally talk to myself. Maybe I'll talk to one of you. Mwari akukomborerei. Chekupedzisira ndichakumbirawo kuti mundinyengeterere muri ikoko, kuti ndirege kutaura zvangu, asi kuti Mwari ataurewo neni. Mwari akuitirei zvakanaka, akukomborerei. Hallelujah. Amen. Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka, nekuimbira zvakanaka kuyoko kwedu. Chokwadi. Ndokutevera iponesi kwese kwandinogara. Come on. Kana mukahwa kuti kumarondera kuchina vanhu, zivai kuti kwasara imi. Mwari akukomborerei, ngatinziye tiramati. Bambo vedu vakatendeka vanogara kumusoro kudenga, tadzokazve pamberi pechigaro choushe madekwana ano. Toda kukutendai negore rose ramakatitungamirira. Nazvino tava pano nekuda kwehanya yenyu. Onai kereke duku yemarondera yakungana pasi pomumvuri wenyasha. Tauraimo nesu nezhira yamunoda imi. Musatitira hasha, tingapera tose madekwana ano. Zvino tamirira chingwa chinopisa chabikwa kuhovhoni dzekudenga, chinouya nengirosi. Tokutendai nomweya wenyu mutsvene, Mzimu unoera wanguva watimirirawo kuzodudzira zvakavigwa mushoko renyu zvekuponeswa kwedu. Gare gare takatarira hedu tariro inofadza yokuonekwa kwamuponesi. Pamuchauya kuzotitora tende kumusha, muzita raJesu tanamata nekuonga. Haleluya. Amen. Maita henyu Mwari akukomborerei nekuimbira zvakanaka. Nditendereiwo mumaminitsi mashoma kuverenga Matthew chapter 28. Ndine urombo, anga ndine kaflu kasati kanyatsopera, ndiregerera pandinokosora shoma. Nditenderei nguva pfupi nimboverenga kubva mubhuku raMatthew chapter 28. Pane pfungwa duku ndinoda kuti titange kunge tazivana. Amen. Rakuverenga timbozivana naye. Mwari achitibatsira kuitira kuti mutambo wedu ufambe zvakanaka. We need to know each other, and we need to know why are we here, and we need to know who are we. Amen. Amen. Mwari atikomborere. Chakumbira muverengo kwedu arave atimhanya Matthew chapter 28 kubva pavhesi ra1. Ngairavwe Mwari achititira zvakanaka. Matthew chapter 28 ndo patiri pazuva ranhasi tichiparura pfungwa inokosha. Fundai muranda waShe. Matthew chapter 28 pavhesi ra1. Nokupera kwesabata. Amen. Koedza. Amen. Nomusi wekutanga wevhiki. Amen. Maria Magadharina namumwe Maria wakauya kuzoona bwiro. Chakumbira chinhu ichi kwazvo kuti munyanye kuteerera mavara anoshandiswa nebhuku yomurayiro. Amen. Kudarika zvandichataura,
Listen carefully. Pane mavara ari kungotaurwa andawavo. Alright. Funda muranda washe. Sabata richangopera. Nokupera kwesabata. Nokupera kwesabata. Kuedza. Kuda kuedza. Nomusi wekutanga wevhiki. Musi wekutanga kwevhiki. Maria Magadharina. Akaita Maria Magadharina. Nomumwe Maria. Vakauya kuzoona Hiro. Vakauya kuzovonawo Hiro. Yeah. Akabona. Muri paere iwaiva nini? Paita Maria na Maria. Vari kuuya kuzoona chini. Hiro. Ndozvaraukazi. Funda muranda washandei. Verse 2. Verse 2. Zvino kukavapo kunengenyeka kukuru kwenyika. Saka Maria na Maria vachiuya kuzoona Hiro. Pane problem here. Vari kuzoona chi? Hiro. Asi pakaita kudengenyeka kwenyika. Famba muranda washandei. Nokuti mutumwa washe wakaburuka kudenga. Akauya akakungurusa ibwe. Ndokugara pamusoro paro. Ndinoita ndodhiwa kuzoenda pamwitso. Right. Maria na Maria vanouya kuzoona Hiro. Nobva paita kudengenyeka. Mutumwa ndokuuya ndokukungurusahe. Akuri pano here? Pana vanhu here pana? Alright, Mwari akuitire zvakanaka. Nditerere mbichana ndakutogara pasi. Saka vanouya kuzoona Hiro. But pane mutumwa wakungurusahe. Hello? Yes, Lord. Point number 1, unokungurusahe. Number 2, ogara pamusoro paro. Ndoka. Itirira shamwari. Mutumwa kana akungurusahe. Tsika yake unogara pamusoro paro. Alright. Come on. Alright. Futa. Verse 3. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semeni. Saka waitika vachionekwa wakaita semeni. Nezvokufuka zvake zvaiva zvichena zvechando. Zvaiva zvichena. Pane zvandawa kusagara pasi. Atina kuvatopedza nguva dzavanhu. Saka problem yandaona indakambopinda postori. Hello? Yeah. Saka pane zvimwe zvandiri kuona zvamusiri kuona. Alright. Bhaibheri rangu rati pakuonekwa kwemutumwa unoita semheni. Right. Hello? Yeah. Saka ndinodetseka navanhu vanoona mutumwa ari muchimiro ichi. Come on. Uti ndakaona mutumwa madeko. Right. Pana mupo. Ari muchimiro. Mira funda. Pana zvinaukwala. Iwa hande nayo. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni. Nezvokufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Right. Zvino varindi vakadedera vachimutya. Saka varindi vanodedera. Haugoni kuona mutumwa ari muchimiro ichi ukasadedera. Chokwadi. Kana vaenda kuchechi musi wechishanu mukawa achiti ndakaona mutumwa, mubvunzei kuti wakadedera here. Sure. Kukaziya izoya here. Funda hande nayo. Wakaita sawakafa. Verse 5. Mira. Saka munhu wese unoona mutumwa, number 1 unofana kudedera. Number 2, nemhaka yechimiro ichi unofanira kuita sewakafa. Saka kana akaona mutumwa akasaita sewakafa, haana kuona mutumwa waaifunga kuti wakaona ari mutumwa. Ndosaka tichimhanya. Zvino mutumwa akapindura akati. Saka mutumwa unopindura vasikana, musatya ini, nokuti ndinoziva kuti munotsvaka Jesu. Musatya nekuti ndinoziva zvamunotsvaka. Munotsvaka Jesu. Sagara. Sangano ribana. Bhaibheri rangu rati mutumwa unoona masoja. Mazviwe. Masoja ndokubva aita seakafa. Halo. Asi ndobva aona vakadzi. Pana kuonene. Vakadzi ndobva vasema vakamira. Asi masoja akaita seakafa. Ari mauto. Chii chakawisa masoja chisina kuwisa vakadzi? Bhaibheri rangu rinoti, tell a statement. Ndosaka ndati why zvinorauka.
Lati mutumwa wakati kuvakadzi kunani zviya kuvakadzi kuvakadzi musatya akabuda mupo nekuti ndinoziva zvamavinga pano. amen ndavatoka imi vanhu vakatarisa hatizvitaura iwe ndiri kureva umwe asingafaniri kudya pano nekuti Kristu unoziva zvaavinga. Question, iwewe mbovingei? uri mumwe wavakadzi here kana mumwe wamakomuredi? Halo, hatina kuvinga zvakafanana kapana, hatina gandigarina kuzivisa. Mumwe pakati pedu uchadonha, mumwe uchasara akamira. Chenjera kuti urege kudonha, because Kristu wati noziva zvavavinga pano. Iwewe waona mubheki uko uchitoona cellphone chiita WhatsApp, don't worry, go ahead, the angel knows why did you come here. Ndozvataura rangu rati don't worry, noziva zvavavinga pano. Mese vamwe vauya kuzoona kuti zviri kungofamba sei iko pano, iwe hauzizivi here? Tozoona hauzizivi mutumwa ati noziva zvamavinga. chokwadi Kamoti muri vaverengo aisiyo nyaya famba nayo yedu vesi ya 6 hapo pano munhu wamuri kutsvaga hapo pano nokuti wakamuka sezvaakareva. Tsika yake kuti kana areva chinhu unodini unoita. Handinayosiya uyai muone pakanga pavete ndikuratidzei panga akavata. kurumidzai muende mundoudza vadzidzi vake. Bride chindai mundoudza vadzidzi vake. Pane zvandiri kuwandoka ndanyarira tingapedza nguva. Funda. Kurumidzai muende mundoudza vadzidzi vake kuti wakamuka kuwakafa. Tarirai unokutungamirirai Garirea, muchandoonapo. Tarirai ndakuudzai. Zvino wakakurumidza kubva pabwiro vachitya nokufara zvikuru, wakamhanyira kundoudza vadzidzi vake. Zvino tarira, Jesu vakasongana navo vakati, kwaziwai. Vakauya vakabata tsoka dzake vakamunamata. Zvino Jesu akati kwavari, musatya. Vakabata tsoka dzake vakamunamata. Vananizve? Aiwa, vanani? Aiwa, hamutereri. Vanani? Vakadzi. Chirega ndikudzei ndawa, because nyaya idzi dziri kutaurwa neni. Vakadzi vakadini? Vakauya vakabata tsoka dzake vakamudini? Vakadzi. Mazuva here? Handere. Iwe mai. Vesi ya 9. Zvino tarira, Jesu akasongana navo akati. Jesu akasongana navo akati, kwaziwai. Wakauya wakabata tsoka dzake vakamunamata. Dzake ndobva vamunamata. Zvino Jesu akati kwavari, Jesu ndobva ati, musatya. Mapedza here? Endai munoudza hama dzenyu munoudza hama dzangu kuti vaende kwete hama dzenyu. Endai munoudza hama dzangu. Munoudza hama dzangu kuti kudini? Kuti vaende Garirea vagondiona ikoko. Vesi 11. Zvino vachiri munzira, vamwe varindi vakasvika paguta. Varindi vakasvika paguta. Vamwe varindi vakasvika paguta. Kureva kuti varindi vakasvika sevanosvika vese. Kwakasvika vamwe kuguta. Vakaudza vaprista vakuru zvose zvakaitwa. Havana kuvaudza zvishoma, vakavaudza zvingani? Uye havana kuvaudza zvizhinji, vakaudza zvingani? Pane musiyano pazvizhinji nezvose. Akamona zvoti zvinogona kunga zviri zvose asi zviri zvishoma. Zvinogona kunga zvakawanda asi zvisiri zvose. Saka batai mavara eBhaibheri. Vakavaudza zvingani? Zvose. Kamupfunda vakati vaungane navakuru. Saka ava vanhu vakaungana navakuru vakarangana ndobva vaita plan. Vakapa vanhu mari zhinji. Ndobva vatora mari yakati ndobva vapa vakomuredi. Ndobva vapa instruction ndichihwa madeko. Funda. Vachiti, ndobva vati, taurai muchiti, indai munoti. Vadzidzi vake vakauya usiku. Vakumuka. Asi vadzidzi vake ndo vakauya usiku. Wakamubata isu chirete. Pane zvamusina kuwa. Ndoitiwa uita pamidzo.
anakumuka, asi vadzidzi vake vakauya usiku. Murikuzarizvidoko pana vakamutora ndobva vadi vadzidzi vake vakauya usiku vakamupa, isu takavata zvangu. Ati kana zvikadzikwa nomubati tichamuchendisa. mubati akazvinzwa, don't worry, isu tichamubhilivhisa. Imi murege kusundirwa mhosva. Tinoda kuvabhilivhisa kuti imi musare musina mhosva yekuvata pabasa. Come on. Zvino vakatora mari vakaita sezvavakadzidziswa. Shoko iri rikaparidzirwa pakati pavaJudha kusvikira zuva ranhasi. Urachimbogarai muranda washe, asida kuti muzopedzisa vhesi iyoyo. Nditsanangure pfungwa itinde kundovata kunotonhora. Teererai hama dzangu, musoro wangu wenyaya unoti hama dzomufi. Okay. Hamuna kundiwa hama dzomufi, ndandiri kurufu zuro. Saka ndakaona hama dzomufi zuro. Saka madeko ndandetseka nehama dzomufi. Ndo pane nyaya yangu. Teerera shamwari, bhaibheri rangu rati paivapo navakadzi, mazvinzwa nei, navakadzi svika vakamukira kuguva, ndobva vanosangana nezvatachikotaura tiye chingosangana nazvo zveshe. But pandinakidza kuti vakaona ngirozi ndobva yati, mune vakadzi imi vakadzi imimi muri kudei pana madhono andoziva zvamadini zvamavinga. Imi chii vakadzi iwaineni mari kadzi imi vakadzi imi. Alright. Chichindai uyai ndikuratidzei baba naKristu. Apa ndomba mazoona here kuti hamo, mazvinzwa here mazoona. Saka vakadzi vakaona kuti haadini, ende vakadzi vanoziva kuti haadini hamo, because vakadini ndikutaura ndowanzotaura ndega. Vakaona kuti hamo ndizvoka. Svika chindai munoudza vadzidzi vake. Tererai bhaibheri. Imimi vakadzi imi, indai munoudza vadzidzi vani vake kuti wamuka sezvandakuratidzai. Svika vakasimuka vadzidzi vakadzi vakasimuka vakamhanya. Svika vachimhanya, Kristu unovaona sokuti vareka kufara, kungoti vaifarira zvavasingazivi vakadzi. Ndobva vadhumana naKristu akanovapingira, ndobva ati kwazeyai vasikana. Ndobva vawa, vakawa kuti voisi nderani, raKristu. Sekuuya kwataita pano, handisi kuona zvangu murima, asi ndodaira kuti vanhu vakati wandei vawa kuti zwi radana nderani, nderaKristu. Saka vakadzi vakawa kuti nderani, itsika yavakadzi kazhinji vanohwa kana Kristu akadini, akataura. Ndosaka vakawanda kuchechi kudarika varume. Kwanzi varume alright, siyanai navo. But mumaona here tukadzi imimi chiendai ndobvadzikwe. Bhaibheri rangu rati vakamhanya bva vanonamata tsoka Jesu. But ini ndakaverenga pakati pemalaini riri kuti Kristu anavhunduka nevakadzi vachinamata patsoka dzake. Ndobva ati mapedza. Svika chindai munoudza hama dzangu kuti ndoda kusangana nadzo kuGarirea. Ukova zvapiringwa usiku vanhu vakavata. Kwai bhaibheri rangu, imi vakadzi imi mapedza here kunovata. Chindai munoudza hama dzangu kuti ndoda kusangana navo kuGarirea. Tine program vakadzi. Saka Kristu ari kutaura kuona vakadzi, ndobva ataura kuti vakadzi Kristu haana problem nevakadzi kana achinamata patsoka dzake. Umwe haana program nevakadzi. Ndiri wani. Saka unoti mapedza here. Chindai munoudza hama dzomufi. Ndine business nadzo kugomo. Hello? Come on. Hama dzomufi. Hello? Kwete vakadzi. Dzinodiwa kugomo. Ndewadoga. Saka business remukomana harinei navakadzi. Rina hama dzomunhu kana tava kugova nhumbi. Shero wose
dzomufi. Zvekuti wachema sei, that's not our problem. Toda hama dzomufi kukova mbahla kwedu. Ndandeka manje ndatichaona kuona kuti tina identity. Totsvaga identity hama. Taurai shoma mutori right. Ndakanitaura inini hama dzomufi mawaere Christ ari kuti makanganwa here kukwera zuro. Vakadzi ivara ava mavaona here Maria Magadharina naMaria naMariazve mavarangarira here ndo vanochema kusuya akarembera novasvinura akati imi vasikana chibvai pano munochema kumba nekuti hamuzivi zvamuri kuchema. Nhai munochemera kumba nehama dzenyu. These are the same women vadzoka kuzoona guva. Halo, varume vasipo navavanzi uyai mukonfeme kuti guva harina munhu. Pavakonfema so vakadzi asa vavo kukonfema. Kana vapedza kukonfema toda kupruva kuhama dzomufi nokuti ndidzo dzinodiwa Garirea. Andatambirwa usiku makavata rekakuona hama dzomufi ndo dzinodiwa. Iwe padanwa nyaya yava negore ichidaidzirwa vasiri pano hadzidzi hama dzomufi. Hakuna chechi isina kuita mukurumbira wechinhu ichi kuti mukomana ati inai munoudza hama dzomufi kuti toda kusangana kurenje. Vamwe vakati in actual fact hatina problem tozviziva because vakakonfema saka vasiri pano. And vanokonfema kana uchida kana madzokera inai munomabvunza namavhesi acho vanoaziva. They confirm kuti guva harina munhu pati kuGarirea havauyi. Kana mune nharo vakungoti hazvizvo zvandiri kutaura. Kana madzokera vakumbirei munamato. Muwe mashoko asina kutumidzwa anokonfema kuti vanoziva kuti muguva hamuna chinhu. Uye ndivo vakabata tsoka hamupo dzaJesu. Jesu noti mivakadzi mapedza here chinai munoudza hama dzomufi toda kugova nhaka Garirea. Vakamhanya uyerenga inoti vakamhanya vakasvika vakaudza Peter tikai Peter hakuna chinhu. Peter akati muri kuti kudi zvikai uya ndozvavanokonfema naPeter zvikai saka munoreve zvikai kwai kasangana nemi Garirea. Vachipedza kuudza Peter vanodzokera vachitaurira vakabatana kuti takakuudzai achidzokera kupa mukomana akataura fanika inini noziva pane paimbochema nadhedhi so tiripo fataona kuti nonhingiriri fanika paanga ati kure kure atofesi takamboteera kunhingiriri kunokuzi ndana dhedhi saka ipapapo saka hava kutonomona Garirea vandomona and vakainda vakomana vakainda inonoiverenga pane mabasa avapostori inoti vakasvika vakomana vakagara so asi vakadzi vanga vasiko. Weekend akamhambirira kumira koma hambirira kuramba nomba rati vakomana vakasvika Garirea. Halo, nobva vagara so zvikai pavaimhai pani panajiwa tamunopawa vasikana pavakamhanya. Inafunga kuti pavaiudzwa varume vaya bhozi bhaibheri rangu rati vakaita sevakafa. Halo, kureva kuti zvaitaurwa vaizviwa. Halo, ende vari kukonfema pavhesi svikai vamwe vacho vakamhanya kuguta vakanoudza maprista zvose nekuti vakazvinzwa chero vakanga vakaita sevakafa.
Hakuna anoita sewakafa asingazivi zvinotaurwa nokuti unowa. Baiwi kana dai vataura Bhaibheri, saka vakaenda so ndobva vanotaura zvose zvakaitika. Vati ndine problem nevakomana vakaenda kunotaura zvose. Bhaibheri rangu rati vakasvika vakati pamusoroi vakuru zvika tisu aya magandanga amakatuma kunochengeta guva raJesu. Halo, Right. Yeah. regai ndikutaurire hama dzangu, varume vakatuma kunochengeta guva raJesu vanga vasi varume nje. Kwakaita simbi dzebasa mai, the first battalion, because inanoivereka inoti Caesar wakaisa chidhindo chekukonfema zvikaya hapana masoja enhema-nhema, ndobva paiswa simbi dzebasa. Vakomana vaitenga bhabhurikamu vachingotenderera paguva so, vane shaya dzakareba so, vakomana vachingotenderera ipapo so, vasina chunhu mumavoko so, but iwati ukangokwendera vangoroti nhema. Pari correct pana waibata here. Kwakusingaitwi mhino. Varume ava mukoma ndo vari kuti pamamati tumapaya, the trusted army of the country, pamati tumapaya tabirwa Mutumbi naBhethlehemu. Udzikuti atapirirwa mukoma, ndabirwa naThomas Yeah. naMariko. Hamupo gandanga riri kuti ndabirwa namufundisi. Indotapirirwa usiku ndega, saka ndati nyaya idzi ndingotaura ndega usiku. Don't watera mukakotsirai vese koko ndaigwa ndega bosi pandainagwa ndego mamsipo nevarati Bhaibheri zvikai. Umwe muprista akabvunza ke mabirwa sei kai tivete musikuwai nikudetseka namahombo anobirwa akavata okonfema kuti ndabirwa ndivete naBhethlehemu. Ndanake vadai vanobva vati aburi pari hamupo mirai. Nyaya iri kubva kubi yekuti tabirwa naBhethlehemu iri kubvepi? Iri kubva pakuti pavanga vachiita sevakafa vahwa zvichinzi indai munoudza Bhethlehemu. Saka Bhethlehemu waziva nyaya iyi, saka anofanira kunomangarirwa kuti ndiye aba nekuti aziva nyaya iyi. All right. Kunyange asina simba. Hama come on, pane vachiti neni hama dzomufi. Problem yaBhethlehemu is not a trained comrade, asi hama yomufi. Yeah. Problem yenhaka, halo, haizi yekuti mwana wamainini here. Problem nekuti ndiye muridzi wenhaka, ihama yomufi. Bhethlehemu dai vadiso hatizideredzeka dai kuti comrade rabigwa rakavata. Saka Bhaibheri rakunoti vaprista vakati nyararai nyaya iyi. Kana torai mabhegi emari amupo, torai mabhegi ari kuseri uko, skai chindai muguta Bhethlehemu asati audzwa. Manyai munoudza vanhu kuti haana kumuka, wakabiwa. Zvikai kana paita akubvunzai, isu tichamubhilivhisa. Momuudza kuno isu tomubhilivhisa. Saka kora vakabuda ndechii nemabhegi. Bhaibheri rangu pane statement yamusina kunzwa rati pavakaenda uko zvikai nemai abupo nemaipi
saka yakakurumira kusvikira nhasi 11 August 2025 nemairi asa munobaverenga ndizvozvo chaizvo. yakakurumira kusvika rini Zuva ranhasi. yekuti kudii yekuti akabiwa naBethlehem. Number 2, nemairi ine vanhu vakagara kubackground vanoidefenda vakamirira kubhilivhisa nyika. Number 3, nemairi yakabhadharwa Yes. zvekuti vakomana vaya veshaya refu ukamaona achifamba zononyatsaona kuti izvo zvene bhanzi anauikwa simuka chakwa tipedzi ndonovata roa come on nhasi ndibana vatiyo hama come on titese funda Verse 16. atopadawo iwa Zvino vadzidzi vane 11 vakaenda Garirea kugomo ravakarayirwa naJesu. unoona vana vaterere hama dzomufidziri bana Yeah. ore amerikani manzwa neni kwai zvino vakaenda imakufunga ndonyepa imini ndakuona zvangu kuti mamuchiti inonyepa kristu haasi kudhira navakadzi kana mufunga ndonyepa rakadzokorere verse 16 yati kuti Zvino vadzidzi vane 11 vakaenda vari 11 vakaenda Garirea. vari vangani 11. kwakaenda vanhu vanganiko 11 vakadzi vadzokera kubva ndiri kukwira vakadzi ndo vandiri kukwira hadi Kugomo ravakarayirwa naJesu. gomo ravakarayirwa naJesu Vakati vachimuona vakamunamata Basi vamwe vakanyundura. Alright. saka vakadzi vakaona Jesu vakanamata vapedza kunamata Kristu akati mapedza here kai handinei nemi indai munoudza hama dzangu Right. toda kugova nhumbi Garirea. Alright. Asvika Garirea bhaibheri rati vadzidzi vakamunamata. Yes. Asati asvika Garirea wakanamatwa navakadzi. Yeah. Asvika Garirea akanamata. Mamuchiziva here kuti vakadzi vanonamatazve semanamatiro anoita hama dzomunhu. Alright. Ndinoga uripo here mai. Haleluya. Ati kwedza shamwari. Asi vamwe vakanyunyuta. Vamwe ndokunyunyuta. Vainyunyuta havasi kunyunyuta kuvakadzi uku. Vari kunyunyuta pahama dzomunhu. Nekuti pahama dzemunhu kana pachigoganaka pana vanonyunyuta. Right. Ipo panapa pane vachanyunyuta seri kwepurogiramu. Pane vatotanga kunyunyuta izvo zvichitawo. Nyunyuta. No problem. Funda pedza chemwe. Verse 18. Verse 18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwaari akati ndichihwa madeko. ndakapiwa simba rose kudenga nepanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose. Garabasi vanoiziva apa ndakuwa. Bhaibheri rangu rati zvino vakadzi vakati vaenda makanaka akasvika ndobva anzi all money is given unto you. Go in therefore, convince people that Christ did not rise, but he was stolen by John. All money. Mimi tutanonoka. Oh my, kana une nharo mangwana ubude uchiita uku ndinonovaona vachena ngavo mzimba ukali mali unotoona kuti shata ine bhanzi ichiinda ichinotaura kuti actually fact oshioboboshikaravara wega unoona kuti ishashai pauma payo panodudzira kuti all money is given. Go ye therefore and make disciples. They were given the money. Kana pano hapana vanhu kana une nharo ava nevesvondo imwe chete kwete musangano mumwe chete. Ndawa ndoga ukoma akagara isvondo hani svondo imwe chete yomusi wa 15 ane vakadai
imi musangano wese makadai wegore rose, iyo svondo imwe chete vana vakadarika. All money is given. Go ye therefore and convince people. Soro wangu wenyaya uri kuti hama dzomufi. Hello? Yeah. All money. Verse 18 yati. Akagara navo pasi. Know that all money is given unto them, but all power. God. All power is given unto me. I'm not going to give you money, but power I give. Go ye therefore. John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. All power is given unto me. Hello? All power I give. Go ye therefore. Come on, verse 12. Verse 12. Verse 12. Asi vose vakamugamuchira wakamupa simba Avakapiwa mari mai kuti vave vana piwa simba bina. Mabasa apostoli Tanzania. Roma chapter 1 verse 17. Verse 18. All power is given unto me. All power I give. All money was given to them, and they went. But all power is given. I give it to you. Verse 12. Kune vose vakamugamuchira vakapiwa simba. Zvikari zvekuti wakavaona wakati ava vanonzi vana vaMwari. Ndawandoka. Alakuweva. Verse ani kuverenga verse 16. Rome chapter 1 Verse 16. verse 16. Come on. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri. Ndodzati pane une chirungwe. Imbodumura muranda washi. Musagara pasi muranda washi. Mire takiyanguwa dzavanhu. Romans chapter 1 verse 18. Rova muranda washi hechoko. Iwe mavara mana echirungu imi. Rova. Romans chapter 1 verse 16. verse 16. Yes. For I am not ashamed of the gospel of Christ. Of the gospel of Christ. For it is the power the power of God. I am not ashamed of the gospel. Amen. Because it is the power of God. Yeah. Kune vose vakamugamuchira. Yeah. Vakapiwa power. Amen. What is power? Paul confirm a power. Power. I'm not afraid of the gospel. Amen. Because it is the power. Yeah. All power is given unto me. Yes. Amen. Come on, man. What time, man? You tell me, take wait. Power! Teaching us the power! Okay. Information! Problem! Say wakawanda vasingazivisa vada. It's because they don't have the information. Information mkoma. Haipiwi vanhu, inopiwa hama dzomufi. Right? Nosaka vakadzi vasina information. Maybe ndavateka. Inoverenga chapter 1 verse 4 ndadenwa. Zvino namazuva kupedzisira vakadzi vanomweya vachabata murume mumwe chete vachiti toda kunzi chete vana mai mushangwe. Halo, mari ndedu, sadza ndedu, ki nedu, machira, nguo netedu, zvekudya. Toda kungonzi Christian church. Yes. Amen. Toda kungonzi Christian church kuti tidzidziswe nyadzi. Asi zvose ndezvedu. Nditori nemubvunzo. Zvekudya ndezvavo, zvekumwa ndezvavo, zvekufuka ndezvavo, kwekuenda ndekwavo, nguva yekudzoka ndeyavo. nditori nemubvunzo. Vana ndeyani? Problem yaMwari nevakadzi ndawandoga muri vadore. Hello. Oh, masara uko. When the Bible is talking about the woman, it's talking about the church. Yes. All the churches are kneeling before Christ. Yeah. Every
every Sunday they knew. Yeah. Kana vapedza anovaudza china imunoudza hama dzomunhu tosangana nomugovera ndovadoga ndovadoga ukoma hama dzomufi dzinosangana nemukomana Karenia. Yeah. Vakadzi vane confirmation yekuti vakamuka, nosaka vari paEaster Sunday, Easter Monday, Easter children vanoziva, they confirm kuti vakamuka ende vanopfugama paari Yeah. nekuti vanohwa hwi rake vanoziva kuti ndiye. Yeah. Yeah. Ngoti Kristu hanei navakadzi ari kuti inai munoudza hama dzomufi Yeah. kuti tosangana musi womugovera. Chokwadi. Hey. Haleluya. Tasabirwa usiku makavata. Gwira pfungwa iyi muranda washe. Yeah. Pfungwa yangu yomuna iri kuti all power, you know the power is the gospel. Yeah. No saka mtona they have got all the monies but without information. Yes. But hama dzomufi all kune vose vakamugamuchira Yeah. vakarapa simba Yes. ani nyari nevhangeri nokuti Nokuti simba simba. rama. Saka Yes. ndakugadzira mavhesi anditika Yeah. kune vose vakamugamuchira vakavapa information. Yeah. Vaiwika ipapa pane vanhu vanofuka kuti vakagashira but havana information. Iconfirmation yekuti uri mukadzi. Yes. Pane vanobaka imomumu vane bhegi vanofunga kuti bhegi ravo is a blessing. Yes. Somebody, money is not a sign of blessing. Yeah. Money, according to my verse, inoconfirma nekubhilivhisa. Kune vose vakamugamuchira wakavapa gospel Yes. kuti pavanoritaura vanzi ndivo vana vaMwari. Amen. Saka I am not ashamed of the gospel. Come Yeah. on. Because it is the power. Saka vose vakadzi nemagandanga vakapiwa bhegi Yes. uye vanogona kutaura zvekuti vakamira apa vari vakadzi unoti yes Pataura. pataura. Yes, but they talk, their power is in their backs. Hello? Yeah. But Christ is saying, nevose vakamugamuchira vakapiwa information. Yeah. When you talk about the Sabbath, they know kuti chingani. Ukataura pamusoro pedressing, vanoziva kamupfekero. Don't worry kana kuti yangonipfeka. Actually, this week I'm not talking to you. Ndikutaura nehama dzomufi. Yeah. Sabvisa zvako hembe dzako zachinja. Don't worry, I'm not talking to you this week. Ndikutaura nehama dzemufi. Yeah, mazemufi. Chete. Yeah. I was looking for some identity here. List. I would be talking and no one is listening to me. Don't worry about that one. Yes, you are one of the women. Don't worry. That's why you are here. Vakadzi vanoendawo paguva kunokonfema. Ndoda kuita muna matonokosha. Chokwadi. Kune vose vakamugamuchira Amen. vakavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Ivo vanotenda muiri. Mshoko. Come on, uri pano here? Hama dzomufi dziri pano here? Handi manzwa kuti yashoma. Amen. Yes. Nokuti Bhaibheri rakonfema kuti vaingova 11 chete. Yeah. Yeah. Vaiva 11. Ndoda kuita muna matonokosha. Kwete nemi mose nehama dzomufi. Because hondo iri pano nehama dzemufi ndeyekuti dzisati dzasimuka nema iyi yakaenda mberi. Saka hama dzemufi dzakasara dzosvika dzichiti Kristu wakamuka. Vanhu vakatarisa kusaiti kudai so. Vakomana vakashaya kuti sei vanhu vachitsikitsira chitaura. Vaitsikitsira because vava vasingadi kuidentifyiwa nevakomana ava. Because vairohwa naCaesar. Vachinzi ndimi makaba pamwe chete navo. Ndosaka pamunoenda kuwitnessing vanhu vanotarisa pasi kudai. They are afraid of being identified with Bethlehem because wakaba Kristu. Ndaita muna matonokosha. Hama dzomufi dziri paneri. Yeah. Ngadzisimuke tite muna matonokosha. Amen. Amen. Ngadzisimuke tite muna matonokosha. Tiri pano, chosen for a mission. Hello? Yeah. Chosen for A mission. the mission. Kana chinzi chosen, zvinova kuti zvinhu zvanoziva zvakawanda ndopabatikwa chimwe. Samawandira atakaita. Not that said God, Christ shall go to heaven. God is going to pick someone this week
Halo. Yes. Toda kuita muna matolokosha. Hama dzomufitidziri pano ere? Amen. Kana hama dzomufitidziri pano, imbai neni kuyo. Akunongoimba mese mese. Ndati hama dzomufi. Imbai neni uku. Ndo patoratidza kusiyana nevasiri hama dzomufi. Patosiyana navakadzi mai nepapa. Inzwa hama dzomufi dzichidudzira. Dzanyimwa mari yapiwa vanhu vachiona. Vane mabhegi so vachifamba namanyawe asina kutumidzwa. All money is given unto them. Vakapiwa information. Vanoti tinofara kubatira tenze, tinofoma kumubatira tobaza ino tenze vanotepa tinoleta vone kutendeka poto komubatira toenda tinofaro tobatira pano muda wake tinofara kuparaza sokora rodo kone vanopasi Yesu ari kupenya kwaba iyeanotepa zvikomborero tomoba tomomatera toye tomoba tomomatera pano muda wake wakuti nekoba toterera tinobaba nekoperera isotobage vanekorate nevanyanazekokwa tomoba tomobatera tomobatera pano mumuda wake. Hallelujah. Amen. Hama dzomufi ngadzivhare maziso tinamate. Mane rubaba naishe Jesu Kristu muponesi. Makanaka, makatendeka, makarurama munogara kumusha kumusoro kudeshu. Maita henyu nechikomo cheGarirea chamakachengeta kare. Chiziva henyu kuti hama dzomunhu dzichaungana rimwe gore 2025 muchivapa basa. Avo vataura ndichihwa tinofara kubatira tenzi chatisina bheke. Tinobvuma kumubatira basa ramunotipa tichariita nekutendeka. Yes. Ino ikereke duku yamira neshoka. Information yamakanyima vakadzi. Kwete nekuti havana brain. Kwete nekuti havagoni kutaura. Kwete nekuti havafemi. But the business renyu rakasinei nevakadzi. Maida hama dzomufi. Yes. Timugovere nhaka. Hedzinoi dzatikwatara pasi pomumvuri wenyasha. Vhiki rino chirairai. Tinofara kubatira tenzi. Tinobvuma nekupfava vhiki rino. Basa ramuchatiita tichariita nekutendeka. Kereke yenyu yamira neshoka iyi iri kuti tinofara kubatira tenzi. Bless us abundantly this week. Amen. Let your spirit move. Let the power come down like flames of fire. Patichaburuka chikomo chino. Ongazive zvirokwazvo there is a God in heaven. Amen. Maita henyu madekwanano takuparadzana kwete nekuti mapedza kutaura nesu asi nemhaka yenguva. Vataivo nesu usiku hwanhasi pane varorwara ipapa mukavarega hama dzomufi dzichirwara nyika ikuwisisi. Pane vari kuchema mukasavanyamadza hama dzomufidzi nyika ikuwisisi. Takunovata vatai nesu madekwanano tirwirei kubva parugombe rwomuteye weshiri. Tidzivirirei kune zvisakarurama. Dzingai varoi, dzingai mavha,
nemondi nemakororo kuti pano chete asine kudzimba dzakasiyiwa nehama Amen. dzomufi Amen. kuti zita renyu rikudziwe. Chivatai nesu usiku hwanhasi, maita yenyu nokuuya kuzotaura nesu kuti tingauya sei kumusha. Iye zvinobata kuparadzana, fambai nesu. Tiri musango, dzingai zvinokambaira nezvinonanaira Amen. nezvinoruma usiku huno, dzingai hosha, dzingai zvirwere zvose, kuti zita renyu rikudziwe. Maita yenyu muri Mwari anonzwa munamato, nazvino vanzwa kukumbira kwedu, nekuti takatarira tariro inofadza yekuonekwa kwaponesa. Amen. Pamuchauya munguva pfupi kuzotitora tiende kumusha. Muzita raJesu tanamata nekutenda. Haleluya. Amen. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake madekwana.